Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa tatsuka zvekare nemamwe masecrets and confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions atatsoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomana Ashi, ndinokumbirawo kuti mundipostirewo nyaya yangu makandivigirawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndakakurawo pabarika as in baba vangu vainge vakaroora vakadzi vavo vaviri. Amai vangu ndivo vainge vari vahosi, then amai Inini. But tose tainge tichigara kumusha vainge vakavaka padhuze nepadhuze in the same yard. Saka ivo baba vangu vainge vachishanda vari kuHarare vaita zvekudriver train, so he used to come sometimes after 2 months, even 3 months. Saka nguva yose iyi inini sezvo ndainge ndiri the only girl ainge akazvarwa naamai vangu, kana baba vasiko kana kuti gogo kana vasiko, ndairara namama mubedroom mangu. Saka zvaiitika ndezvekuti kana gogo vakauya amai vamama vaibva vabika doro, both my mother nagogo ivavo, but vaibikira doro iri mukitchen mamama, rinenge risina kumbowanda doro rere rechivanhu, then vobva vanorigarisa mubedroom mamama kusvika madays acho avanenge vachiti rakwana. The day ravanozoti rinenge raita right, taizobuda usiku takati inini gogo namama takananga kumaminda. Kana vakati handei kumaminda, ndaivaudza kuti mama ini ndiri kutya, tadii tatora tochi, nekuti amai vangu vainge vakatengerwa rimwe zitochi zihombe nababa rekuti kana ukarilaita waita kuona panze pese pakaita kuchena nelight, but vaibva vatanga kupopota, vaisatomboda kuti tishandise light at all. Taingofamba tiri murima kudaro inini gogo namama. Inini nekuda kwekuti ndainge ndichitya, ndaitofamba ndichiita zvekujamba jamba ndichitya kuti maybe tinokwanisa kuzorumwa nenyoka, but ndaiti kana ndikajamba jamba kudaro gogo vaibva vapopota. Ndikavaudza kuti ndiri kutya kurumwa nenyoka, gogo vaibva vati usatya muzukuru wangu, nekuti zvatiinazvo panapa zvihombe zvinotodarika nyoka idzodzo dzauri kutya. Taizoti kana tikasvika kumaminda kuya, munda waamai vangu wainge ungori opposite munda waamai Inini, as in mudzimai umwe uyauya wababa vangu vaibva vandipa mukombe uyauya waiva nedoro, obva vanditi chipinda mumunda waamai Inini vako obva vanodira doro iroro pasi, asi kana wapedza kudira dzoka uchimhanya usacheuka. Ndaibva ndapinda munda muya, but mukoma ndaita kupinda muya ndichita kurwa nehana, because zvinhu izvi vaiwanzo kuzviita nguva yekuti chibage chinenge chatokura apa chava green, zvekuti uchifamba unenge usingaoni kwauri kuenda, ukatarisa kumashure unenge usingaoni kwaunenge wabva. Vobva vanditi chimira, vaita zvekudaidzira kana vafungidzira kuti ndafamba chidistance, vobva vanditi chimira udire doro iroro pasi umhanye uchidzoka. Ndaibva ndaita saizvozvo, ndaingoti ndichingonodira doro iroro pasi mukomana Ashi, kumacheto kwemunda on the other side ndaibva ndatanga kunzwa mutsindo, zvichiratidza kuti kune zvimwe zvinhu zvainge zvakawanda zvaitanga kumhanya zvichiuya pacho pandinenge ndichidira doro ndiri. Sometimes ndaisapedzisa kana kudira doro iroro nekuti ndaibva ndangotanga kumhanya ndichidzoka kunenge kuina amai vangu, but ndaingorangarira mashoko avaindiudza kuti usambocheuka, because there was this other day zvekuti ndakaramba ndichingodira doro until ndakunzwa kuti mitsindo yacho yainge yava kutosvika padhuze neni, but zvinhu izvi zvaizotondidzingirira kusvika ndazobuda mumunda imomo, zvobva zvadzokera paya pandinenge ndadira doro. Amai vangu ndaiti pose pandinenge ndichida kuvaudza kuti mama kana kuti gogo pane zvimwe zvinhu zvanga zvichinditandanisa, vaibva vanditi iwe pfutse nyarara, zvinhu izvozvo hazvitaurwe usiku, uchazondiudza mangwana. Mangwana acho pandaizoda kuzovaudza kuti ko mama, zvinhu zvezvia zvaida kunditandanisa pandainge ndiri mumunda mama Inini ndezvipi, vaibva vangoti nyarara nyaya dzako, hauzive kuti madziro ane nzeve here. Saka kusvika ndichizokura amai vangu handina kana kuzombokwanisa kuita that discussion kuti paya amai zvinhu zvamainge muchindituma kuti ndinge ndichiita maizviitirei, because ivo mainini vaingokohwa zvakanaka, but dambudziko randinoona nderekuti inini ndini ndega mwana musikana akakwanisa kupinda marriage nanhasi, marriage yangu ichiripo, but my other sisters ava vakazvarwa naamai Inini, all of them vakangoita zvekumitiswa ndokubva vangotsoka pamba. Ini ndakatosvika pakutopedza chikoro changu ndikatochata zvakanaka, but ava vainge vatori vadiki kwandiri, vakatotanga kutomitiswa vari maform 3 maform 2, hakuna kana akakwanisa kunyora form 4 yake. Chimwe chinhu futi chaiitika mukomana Ashi, sometimes zvezvia zvekumisha zvekuti sevasikana paya pamunenge muchitanga kukura unokwanisa kukanganwa kana mapensi ako kana kuti hembe dzako, sometimes even masocks ako ekuchikoro. Saka amai vangu vaizoti usiku paya vaizondituma kuti ndiende pawaya ndinotora hembe dzandine ndasangana nadzo dzemasisters angu, ndaizoenda ndonotora masocks, sometimes ringava riri bhurugwa
ndobva ndavapa bhurugwa riya but vaizoti makuseniseni vaibva vandimutsa vobva vati chienda unodzosera bhurugwa iroro pawaya. Sometimes vaizviita maybe around 3 am kana kuti kuma 2 am. Saka zvinhu izvi zvaindibhowa kuti amai vanogara vachingondimutsa makuseniseni yeti munhu wese anenge achiri akarara. Saka ndaizongoenda ndonodzorera bhurugwa riya pawaya. Chinoita kuti ndirambe ndichingorangarira this story mukoma ndezvekuti when I was still in grade 7 there was an issue yakaitika zvekuti kumaminda ikoko pane chimwe chinhu chandakazotosangana nacho chaityisa. As always gogo vakauya ndokubva vatanga kubika kadoro kavo ivo namama. Saka zvavaita ndezvekuti the day ravanenge vachida kubika kadoro kavo I had to cook very early. Ndakatongobva kuchikoro ndikabva ndatonzi namama chitosuka ndiro utotanga kutobika chikafu chemanheru. Saka ndaitanga kutobika around 2-3 sadza rongoramba riri pamoto tobva tatodya zuva risati ratombovira. Hanzvadzi dzangu dzaibva dzatonzi chiendai munorara tobva tasara tiri mukitchen inini gogo namama vachibika kadoro kavo. Gogo vangu vakabva vatanga kubatwa neflu yainge yakanyanyisa zvokuti vaikosora zvisingaiti vakabva vati ivo vakumboenda kunorara kubedroom kwamama. Tikambosara namama tichimbotaura nyaya. After kadoro kavo kaita mama vakabva vatora ndokubva taenda mubedroom tarara. Mama vakabva vandipa watch vakati upote uchitarisa time kana dzangoti 11 wobuda wotora hako torch woenda kunoita zvezvia zvatinogara tichiita kumunda. Ndakabva ndanzwa ana yangu ichirova because I was so scared kuti saka on this night ndichaenda ndega. Ndakambozama kucomplaina but amai vangu vairova zvisingaiti. Ndikabva ndangonyarara ndakazotanga kutarira time ndikati zvitori nani zvangu kuti ndiende vanhu vachiri kufamba at least zvinhu zviya zvinogara zvichindimhanyisa maybe zvinenge zvisati zvamuka. Saka at first pandakabuda amai vangu vakabva vasimudza musoro vakabva vati urikuda kuenda kupi nekuti nguva dzacho hadzisati dzakwana. Vakanditi inguvai. Ndikabva ndati is 7:10 vakati uchazoenda kuma 11 but ndakabva ndavati ndiri kubatwa nehope. Saka ndafunga kuti ndinogara zvangu mukitchen ndakamirira nguva ndekuti ndinokwanisa kuzotobatwa nehope ende ndikagara ndarara munozviziva kuti handizomuke. Vakabva vati it's okay chienda hako unogara mukitchen but make sure kuti unoenda uko kana dzava 11 waseta here nguva kuti time yako izokurakidza kuti dzava 11. Ndikati mama because mama vainge vaine imwe quartz watch yavo yavainge vakapiwa nadedi. Saka ndoyo yavaigara vachingoshandisa kana vachiseta maalarm. Ndakabva ndaenda kukitchen kuya ndofunga ndakangogara kuda kwe5 minutes ndikati panapa ndakutoenda kumunda. Ndobva ndadzoka ndomborara muno mukitchen ndozodzokera kubedroom kwana mama at least kuma past 11. Ndakangobuda mukitchen maamai vangu ndiri speed ndakananga kumaminda because ndainge ndichitya kuti maybe amai vangu vanokwanisa kuzomuka vobva vauya kukitchen vobva vaona kuti handipo. Saka ndaingoti kana ndikaita zvinhu zvacho nespeed ndobva ndakasika kudzoka because kumaminda uku kwainge kusiri kure that much zvekuti taingofamba something like 10 minutes ende ukatomhanya unosvika ikoko within 4 or 5 minutes. Saka ndakangoenda kuya ndiri speed zviya zvokutya nyoka ndainge ndatozvikanganwa. Wachi zvese netochi ndakangozvikanganwa mukitchen but ndakati ndanosvika kumaminda ndakamira pakati pekuti uku kunenge kuine munda waamai vangu uku kuine munda wamainini. Pane rimwe zimhepo rakangosimuka from nowhere rainge rakaita kunge chamupupuri rakabuda mumunda maamai vangu ndokubva raita sekunge rajamba rikanopinda mumunda maamainini. Mukoma zvinhu izvozvo zvakandibvundisa zvisingaiti zvekuti ndakanzwa mabvi angu achiita kubvunda bvudzi rangu raita kumerera. Ndakambozviudza kuti doro iro riri ndakutongorirasira pacho pandainge ndakamira pakati peminda but ndakatya nenhau yekuti amai vangu vaiva nesystem yekuti vaimukira makuseniseni vanhu vasati vatombofamba voenda kumaminda. Saka ndaitya kuti vanokwanisa kuzoona kuti ndipo pandainge ndarasira doro. Saka ndaitya kurohwa ndokubva ndangopinda mumunda maamaini. Ndofunga kuti ndakangofamba 2 steps zvekutoti paiva neroad ndaitopaona uye zvekare munda waamai vangu ndainge ndichitokuona. Ndokubva ndapfugama paya ndikabva ndaita zvandaigara ndichingoita ndokubva ndatanga kudurura doro riya pasi. Ndakangoti ndichitanga kudurura doro riya pasi mukoma zvinhu zvaizva zvakabva zvatanga kumhanya zvichiuya kwandainge ndiri. Pandakati ndisimuke ndichida kutiza ndakabva ndaona kuti ndainge ndakanganwa mukombe waamai. Saka ndakatya kuti amai vanozondibvunza kuti mukombe wauisa kupi. Ndokubva ndacheuka ndichinhonga mukombe uya. Saka ndakati ndichinocheuka ndokubva ndaona zvinhu zviya mukomana zvainge zvakawanda zvekuti ndakatadza kana kuzviverenga. Kumhanya kwazvaiita zvaimhanya zvichiita zvekupiringishana zvinenge zvapiringishana zvobva zvambomira zvichirwa zvotangidza futi kumhanya zvichiuya paya pandinenge ndarasira doro.
ndakabva ndabuda mumunda muya muya, zvinhu zvaizvaya zvikabva zvabudawo mumunda, but zvaibuda nemasaidzi akasiyana siyana zvikotanga kundimhanyisa. But mukundimhanyisa ndakatanga ndichifunga kuti zvichandibata because zvaimhanya zvisingaiti, but ndakazoona kuti zvinhu izvi zviri kundimhanyisa zvaive zvokuti zvainge zvisingade kundibata, but zvaingoda kungondimhanyisa chete. Ndakangoti ndichinopinda mumusha medu, zvinhu zvezviya zvakabva zvamira ndokubva zvangonyangarika. Inini zvezviya zvekuti ndainge ndakanganwa wachi zvese netoch, and also ndainge ndaenda kumaminda before 11 ndakabva ndazvikanganwa nekuda kwefie. Ndakangomhanya ndakananga kubedroom kwamama, ende vainge vasina ukiya door, ndokubva ndanopinda. Ndakangoti ndichingopinda, mama nagogo vakabva vangomuka. Gogo ndokubva vatanga kuchema vachibata kumusana vachiti ndabayiwa kani mwanangu. Nguva yese iyi gogo yavainge vachichema vainge vakarara pasi because vakatoburuka kubva pamubhedha ndokubva varara pafloor. Vainge vachizvongonyuka vachiratidza kuti kwaiva nechimwe chinhu chainge chichivarwadza chainge chiri kumusana kwavo. Amai vangu vakaburukawo kubva pamubhedha ipapo ndokubva vapfuura nepaindainge ndiri, vakangondisandudzira kure uku ndokubva vandisikisa nembama. Vakabva vaenda kukona yebedroom yavo. Kukona uko kwaingogara zvinhu zvainge zvakangosiyana siyana, madhiramu nei, but kwaiva nerimwe duri iroro raisambobuda panze. Handina kana dhei randakambovaona vachirishandisa, ndokubva varivhura. Vakabva vatora chimwe chinhu, even though mumba umu mainge muine chiedza, because pandakapinda mubedroom mamama ndakabva ndakanganwa kuvhara dhoo, saka chiedza chainge chichipinda mumba zvishoma. Zvaizvongoti unongoona kuti pane chinhu chakabatwa nemunhu, chinhu chiri kurakidza kuti chipenyu. Saka chinhu chiya chavainge vakabata vakangofamba ndokubva vaenda painge pakarara gogo ndokubva vachiisa kumusana kwagogo. Chinhu chiya chakabva chaita sekunge chainge chanamatira kumusana wagogo. Ivo gogo vakabva vasimuka zviya zvezvehasha ndokubva vatanga kurutsa, but vaida kuenda kunorutsira panze, but vakabva vatanga kungorutsira mumba imomo. Vakarutsa rimwe ropa rainge rakawandisa, but rainge rakaita kugwamba. Zvinhu izvi ndakazozviona mangwana makuseni because amai vangu vakazondikorobhesa ropa iroro. That night mukomana ndakarohwa zvekuti kubva ndichizvarwa kusvika ndichizopinda mumarriage, even vana vangu vandakazvara kunyange zvikanzi vaita mhosva yakaita sei, handifunge kuti ndinofa ndakavarova semaroverwo andakaitwa that day naamai vangu nagogo vangu, because gogo vainge vakandibata kumakumbo uku. Amai vangu vakatanga vakanditsika pachipfuva, but nenhau yekuti ndaizama kuda kuti nditize vakazopedzera vaita zvekunditsika pahuro apa. Vakandirova kusvika ndakuita zvezvokugwina because ndainge ndava kutadza kufema. Gogo vakazoti chimusiya anofa, ava kutotandadza uyu chimusiya. Pavakabvisa gumbo ravo pahuro ndakanzwa mweya uchidzoka mandiri, but ndakanzwa kuti ndainge ndisisina simba. Amai vangu vakabva vatanga kupopota, but at that time sezvo ndainge ndichinzwa kuti mweya wainge wakutotanga kutodzoka zvekare mandiri, handina kana chandakambonzwa, but vakapopota zvisingaiti vachita kundikika ndiri pasi kudaro. Mangwana makuseni amai vangu nagogo hamene kuti vakamukira kuenda kupi, but zuva rainge risati ratombobuda, but vakangoti vachingobuda pachivanze amai ndokubva vadzoka vakandidongorera vakati ndanga ndakanganwa kukukira, iwe wanga uchatotiza, but kana ukazama kuda kutiza ziva kuti ndinokuuraya. Kunyange zvese zvaukaona nezuro hauna kana waunofanira kuudza. Kana ukangoudza anyone ziva kuti inini handisisiri amai vako. Kurumidza kukorobha ropa rakarutswa nagogo vako. Ndokubva vandisiya paya ndichikorobha ropa riya. Ininiwo nemaroverwo andainge ndaitwa naamai vangu nemashoko avainge vasiya vandiudza, handina kana kumboatemta kuti ndinge ndichijamba nepahwindo kana kuita sei, because mahwindo ainge asina kana bagla. Ndakangogara ndiri mumba muya. Kunyange kuchikoro that day handina kumbogara ndaenda. Kunyange hanzvadzi dzangu pavakanoka vachinokera mama, ndakangoramba ndiri zii ndichiita sekunge amai vainge vachiri vakarara. Later on amai vakazodzoka nagogo, but vairakidza kuti vainge vapinda musango because gogo vainge vakaparika maoko ese ava kurakidza kuti zvinhu zvacho zvavainge vachitora vaizvitora mimiti yaya inenge ine minzwa. Also amai vangu vainge vakaparika mumakumbo zvichirakidza kuti vakapinda nepainge paine minzwa. Ndokubva vabuditsa mamwe mashizha vakatanga kutswanya mashizha aya ndokubva vasanganisa nemvura ndokubva vandinwisa zvinhu zvezviya vachiti inwa, nekuti kana ukasanwa mushonga uyu zvinhu zvezviya zvakakumhanyisa nezuro zvazvichaita ndezvekuti each and every day kana zuva rikangonyura zvichagara zvichingokumhanyisa kweupenyu hwako hwese. Ininiwo semwana ndakangozviudza kuti ko kana ndikazononoka kusvika kumba ndichibva kunotamba kana kuti ndichibva kuchikoro zuva robva ravira ndisati ndasvika pamba, zvinoreva kuti zvinhu izvi zvichagara zvichingondimhanyisa. Ndokubva ndatora kapu yaya ndikabva ndatanga kunwa mushonga uya, but mushonga iwowo wainge uchirwadza kunwa. Ndakangoti ndichingopedza kunwa mvura yainge iri mukapu imomo
umu ndikabva ndatanga kunzwa kuti mudumbu mangu umu mainge muine zvimwe zvinhu zvainge zvichisimuka zvichibva mumatumbu. Ndikabva ndatanga kurutsa zviezva zvaunoita kana uchinzwa nyon'o. Chinondirwadza mukomana achi ndechekuti handina wandinokwanisa kuudza. Ivo amai vangu ndaitovawo neshungu dzekuti dai ndakakwanisa kugara navo pasi vasati vashayika ndivabvunze kuti ko amai zviya zvataita zvokuti taenda kumunda kwaamainini tiina gogo nemi tichinodira doro mumunda maamainini maizviitirei, uye zvekare zvinhu zviya zvakazondimhanyisa that day pamakazondirova zvinhu zvacho zvaiva zvenyu here kana kuti zvaiva zviri zvinhu zvaamainini? But wekuti ndikwanise kuudza handisisina. Gogo vakashayika, amai vangu vakashayika. Hanzvadzi dzangu handifunge kuti kana ndikagara navo pasi ndikatanga kuvarondedzera nyaya iyi vanokwanisa kuzvigamuchira. Vanokwanisa kuzotondiacusa kuti sei wada kusvibisa zita raamai vedu sezviya zvinotaurwa kunzi wafa wanaka. Also masisters angu awa kuti ndivaudze kuti izvi ndo zvatainge tichiita mukukura kwedu. Taienda mumunda maamai venyu tobva tanodira doro. I don't think kuti tinokwanisa kuzonyatsowirirana because considering the fact yekuti inini ndiri munhu wekutoti ndakatoroorwa ndikatochata, my marriage itori marriage yakanaka, but ivo vanhu vekutoti vakangomitisiwa havana kana kumbogara vambobvisirwa kunyange tsvakirai kuno. Saka maybe tinokwanisa kuzotonetsana kweupenyu hwedu hwose. Vadiwa vateereri, that was a voice note randakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Unfortunately pavakarekodha a voice note vanoratidza kuti vainge vachiona movie because there was too much background noise. Saka vahanzvadzi, next time when you do your voice note, because vati varoda kuzoisa voice note about what happened on her wedding day, hameno hanzi baba pane zvavainge vachiita on her wedding day, please try kuzorekodha muri parunyararo. Please let us talk about your story in the comment section. Ndichadzoka zvekare with another episode.